zvipere mushe panguva ine confusion nechaos yakazara with the ruling party ZANU-PF. Kuri kunzi nhau dzaVP Constantino Chiwenga, the tension iripo dana Tagwirei nemutungamiri wenyika. Right now zvinyanzokuratidza kuti pane tension yakanyanyisa, and ZANU-PF irifanira kudecide kuti which is which. Icharamba ina VP here kana kuti vachaadopta vakaona Tagwirei. Right now mutungamiri wenyika akabuda pachena kwamutare at a rally achiti aiwa at the end of this term ndichastepa zvangu down. Saka pana mashoko anodanyirwa panapa nguva ino. Ndiri subscribe like kuti ungapela icon. Timina kuozwa noposta mapictures amuri kuona ana Tungwarara, vana VP Constantino Chiwenga, aiwa vana Tagwirei wachine mutungamiri wenyika kudanyira chiti 2 years left for ZANU-PF to decide on its future through an elective congress. Some argue that it's impossible since ZANU-PF has never done it before. Only a good team builder will win and take over. President ED promised to leave office at the end of his term at a rally in Mutare. Thomas Kwarubuda panguva ine kuti aiwa raino mune chaos mubato, havasi kunyatsoziva kuti zvichanyatsokuFamba sei, ende maplans avo panguva ino havazonyatso kuma-expose, havazonyatso kuziva kuti general vachaitwa sei. Panguva ino kuri kunowadza vana Tagwirei vari kuraisa, vanyatso kuonekwa kunzi aiwa vachanyatso kuita makakatano. Pana patinyatso kuona kuti aiwa the ED2030 mantra achinyatsowanzongotaurwa. People they are suspecting kuti aiwa mutungamiri wenyika anenge ari kunyatso zvialaina nemashoko akataura kuti aiwa I'm a constitutionalist, ini kana ndangopedza 2 terms dzangu ndichanozorora. Mashoko ari kuda panguva ino mamwe critics achiargue achiti aiwa since iri kuzviita for the first time zvinogona kuva impossible in the likes. Mashoko ari kunyatso kuda panguva ino zvinonzi kuonekwa kunzi aiwa kuchachemewa, aiwa dzicharira gore rino. Bina comment section medu mutudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Bina comment section medu musana subscribe or like, pochita on the bell.